Muri yeZimbabwe aiwa vana biti nana Chabangu vangarwirana zvavo zvigaro mubato reTCC rakasiwa naNelson Chamisa. Aiwa bati zvinenge zvasinyatsobuda pachena kuti aiwa vaNelson Chamisa vanenge vane vanhu vanovatevera, vanenge vane Chaunga chavanotungamira. Muri yeZimbabwe ndokuti pane chiitiko chakaitika musana nezero kumasvingo. Aiwa muri yeZimbabwe pane vhidhiyo rauda kukuratidzai mumbotudza mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro pekuunganidzwa Chaunga kwakaitwa nezuro nebato roda kufumiwa navaNelson Chamisa. Saka muendera mberi nenyaya iyi nokurudzirai subscribe like mutina on the bell icon. Tombotshona maupdates andokupa pano paZim News Live. Muri yeZimbabwe nekuti mabhiza aNelson Chamisa vachibaya naOSalosi vanosvika kumasvingo vonounganidza vanhu. Saka ndotoda kuti muone vhidhiyo riri kutevera ero. Aiwa muri yeZimbabwe sezvamuri kuona kuti vaNelson Chamisa avapo asi vari kuunganidza vanhu in their absence. Aiwa muri yeZimbabwe saka kuona kuti vanhu vakawanda vanosvika vobva vapindura aiwa kune chiitiko chakaitika kumasvingo. Kune mumwe anosvika achiti this is the reason they are refusing with Nelson Chamisa's face. They know Chamisa is influence on Zimbabwe citizens. Masvingo yapinda mublue train. Vamwe vanosvika achiti the democratic alternative arrived in Masvingo today. All the August 2023 parliamentary candidates for Masvingo are in attendance. All the council candidates and citizens. There is an unanimous agreement that Nelson Chamisa remains the leader of our time and beyond. Muri yeZimbabwe ndozviri kuita kune TSHABANGU masvingo izvi. Aiwa chimbotudza mafungiro ako noti kudii pamusoro pechaunga chiri kuunganidzwa aiwa nemachange champions aNelson Chamisa. Chimbotudza mafungiro ako noti kudii vari kuenda mberi here, pane kwavanosvika here. Aiwa tudze mafungiro ako saka nosubscribe kulike unotina on the bell icon. Tombotshana maupdates andokupa pano paZim News Live.